DJ. Yeah, man. Can them DJ? Let me tell. Oh, na DJ Fantan. Hey, it's a DJ. I'm on DJ for nothing. Yes. DJ ananga chingoridza chete. Then MC ndi anozo introduce ane kuti asene. Ska MC ndi. Iwe ndiwe MC. Safuna ngo introduce. Ione message unofana kutanga udza vanhu. Yes. Kuti isusu ukwata kuinvite panapa. Yeah. Tisenge tichikufarira. Saka nazi tina Khonangale. Wala tiska message ya tikuza vanhu. Tikuza Khonangale wacho. Yeah, man. Mudara panapa podcast panapa nditi. Yeah, man. Rine bias so. Rine wa invite one nditi. Unengo chitofarirwa. Oh, so you are actually in a space safe. Okay. Unota kuinvite panapa tikufarira zvino tisima fans ako. Handiti. Saka kuti obvious since tisima fans yo satapedza time umbobvunzana mubvunzo. Tirovereka wani tigaita ngopinda muchiki ka wani. Zeipapa ndizvo. Yes. Mafia member Easy Sparks Zigo daddy wafambi vemadeko avo munondavinga mafansi angu handisikuda zvemutauro wangu inga munouziya unhu wangu kunyarara zvehondo ndokubasa kwangu ndinenge ndavinga mafansi angu handisikuda zvemutauro wangu inga munouziya unhu wangu kunyarara zvehondo ndokubasa kwangu ini ndeuye kuzofara musanditadzise kufara ndikakumbuka munonyara nekuti muhondo ndenge ndine mabara zvehondo tino easy pani dancer Chapva cha easy one more time wavambire madeko avo vemutadzisa kuuya ndikati Sparks ndoda kuuya muno ndavinga mafansi angu handisi kuda zvemutauro wangu zigo unouziya unhu wangu kunyarara zvehondo ndokubasa kwangu muno ndavinga mafansi angu handisi kuda zvemutauro wangu ini ndeuye kuzofara musanditadzise kufara ndabva ndasangana naSparks pafoni tatanga taita matoksi ndomiririra vanhu ndiri foxi ndinovadya vese sepoku handisi bo handisi raiti bvunza tinashi pahuku yese pano ndova pamakushi haina mota yangu ndati kamusaipushe ndakagara muse musandifurufushe ndikati ndina zigo hondo yachofanike varumwa nemago ndine simba kunge ndabuda pachikago ndiri hutsi mudenga ndenge ndati togo muno ndavinga mafansi angu handisi kuda zvemutauro wangu inga munouziya unhu wangu kunyarara zvehondo ndokubasa kwangu Sparks ndavinga mafansi angu handisi kuda zvemutauro wangu zigo unouziya unhu wangu kunyarara zvehondo ndokubasa kwangu lijani wakadiko ndiri right somebody gonna dead tonight handina kuvinga zvefight zigo kandidzimira malaiti panochowa munhu nozoona kuti inga handina hunhu inini ndouraya munhu isoti disciplinary kuvanhu saka 4-4 ndopinda 4-4 ndinovashandira nengoma kunge godobori avo kuzongonyoka semukadzane jeka unobvumidzwa kutamba nemangoma ndimacheche hanzi 263 ini naSparks zigo tiri 3 iwe simba rezvipembere 3 ipapo paedwa mumwe tanga tiri 3 saka ma3 kuma3 ndadedzwa naSparks ndauya kuma3 torai sando dzenyu 1 to3 ipapo Khonangale ne Nanisana kuzwa di freestyle guy. Unaonzere malines akakurowa. Hey, zigo. Ukandidzimira malines. Panorowa munhu ngebarumwa nemago. What I liked about song yanzi muno ndavinga mafans angu. Yeah man. Muno remekeza mafans ani? Yeah, kune imwe nguva yekuti tinogona kudedzwa kutanzika maiziya. Titauya kuzofara. Wakumona chava kutoti vhiringa pashow pacho kunge oda titoita hondo dzekugomba dzine magadhi pagedhi pai. Maona saka tazoti tainga mafans muno. Tichida hondo atisangane kugomba tiite zvebasa. Maona. Ayenza zvemutauro ndongoda hangu zvida kurowa ngoma chete. And I can guarantee you mafans enyu anokudai mdara. Anoona tichingosvika panze kapo. Makomana angatengesa airtime. Mauto. Aiwa Mauto anga akatrena anoziva kuti aiwa general wapotsi saka wandoziva kuti
kana wapodza pane zvinenge zvaitika weibva wanga wasina kunwa mvura kana wanga wasina kudya kana kuti pfuti inge isina mabara wapei mabara muone zvavanoita kuti vanopedza ndakaona zvakaitika pacupclash bebe yamani kune vakagadzwa pacupclash yamani then kozita vakagadzwa mumwoyo yevanhu aiwa amuna zvinona nebhaibheri kuti anzi mazita avo akanyorwa pamwoyo pauendefa dzemwoyo wozi takaona kuti pana mumwe akatora mukombe asi pana mumwe akatora mwoyo yevanhu ndivo vasichionera mafanzi kuti pane zvimwe zvokuti munhu anongonzi awina yekuwina isatirambe isisona izvizvi isisi tinonzi mafia member mukatirova nhasi ka hatirambe tinonoti session amangwana todzoka kuti ndo zviripo but about clash iyei nyaya dzacho ka kungatoedza but haisi clash iyi yakaitwa iyi ichi iclash tongonobvisa c amenu anyway ndiani anonzi Khonangale yaman Khonangale riune meka anonzi makalau yaman makalau musakwa yaman makalau musaka akurira kupi right makalau musaka kana musakwa nanafunga kuti muri mesi kana soja it's musakwa makalau musakwa mukomana akakurira munzvimbo yemamurewa maona izvi wati zvamakanzwa izvozvo but una zvakatozodaiso manje pamurewa papi right panonzi pauzi kwana chapresa but nyaya yakatika ndeyekudaiso mutara wangu inini anditi ndeyekubulawayo saka munhu wekuti takazokura tinamo muzimurewa but kugete kuri kuchi kubulawayo takatokarira kuma tone mapurazi unonzi kumandaleyo mugeda mubulawayo then tine imwe tene mutauni kuCountry Park but unoona yaripo ndeyekuti tikwatakakurirawo manje ati ende kuudza vanhu ka kuti no nkomana dai but aisiriwo nyaya ndeyekuti mutaro wangu ndiwanogara blues saka ini nekuzobvawo kuti dai but from grade 1 to grade 7 ndanga ndiri mamurewa ndokwandanga ndichigara ndiri ikokoko ende kwakusati kwana Khonangale madezi right apa painzi ras nice painzi ras nice atidi kurowa imbwa aiwa tiri kurowa mpini takaviga imbwa pane video takaona ra Flexy Flexy achitaura kuti no iwa hausitombo rimwe nekubulawayo ende vanzi junior mostivity ende zvekubulawayo zvikaizvi ndezvekutonyepa zvakatofamba sei ndizvo chokwadi here kati ingori songo yangangobata nzoo malines right you know what from day one ndakukudzai Flexy achitanga kupinda maharare munomu aigara neni ndini ndakamutambira Flexy ndinatomuintroducer I was kunonzi kokutafozi munoziva pakwala apo kapo apo asi Flexy achitouya aitogona but wanaingomutenzera inini ndandiri munhu wekuti ndasingana basa nesocial media zvekuti zvokuti kunokandwa nyimba Facebook kana chi ndandiri munhu wekuti ndaingoenda kana kushoka kana pari ndaingonorwa ngoma unoita se wose ndagara ndingori mafurisa ndaingoraya wani but zvokuzoti kunozoendwa kuFacebook kunodi handa asina basa zvakangwarirani Flexy saka ukatarisa kuti art rangu even Flexy chineni akoti mangoma angu azomaimba ake but hapana chasingaziva about myself ndiri munhu aigara naye but here comes the problem ndakazobuda maharare nditika it was big then ndakazoenda kubulawayo vananoti ziye bulawayo kuona ndakaenda kubulawayo ndikadzoka Flexy chagena ground mukuona zvakaitika and act as if hatitozivane because iye anga akuzivana nana Sparks nana Chichi nana Fantani handitomuzivi inini semunhu mukuona ini ndinoenda kuchechi ndinoenda kumasowe handimanikidzwe dhiri ndakabva ndangotoma dhiri angu ndakatenza ipapo I think anga ane zvekuma 20 followers ndine 0 ndisina kana 1 my guy ndaitobvunza kuti ndiani apa munhu ari kuona status rangu pafoni ka tiona mastatus kuti munhu ari kundiziva ndeipi saka iye ona Flexy hakuzi kuti atori nehasha kwete kuti yekutamba utaka akatoloda zveshuwa kwete zvekutamba atori nehasha haisitori atori nehasha zvadaro tadzoka bulawayo papai inini handaizaitoti kuti it was ras nice yaitonzi ndainzi makaniko yemangoma kana kuti ras nice my inspire by the time it was more stuff asoda unyepa asingozaitaura chokwadi but matauriro akazviita akataura ane hasha zvinonzwisisika navanhu akataura zvine kurwadza munga dai akazotsanangura akayapana vakakudzaise nyaya yaigona kufamba nyaya but iye akaita hasha macho akaimba songo ane hasha kuti anga ane godo mukati saka ndakabva ndaenda kubulawayo ndadzoka bulawayo ndakasvika Khonangale saka vanhu inini Khonangale to me it was not a name nditi it was mechanical mangoma wasvika ikoko seKhonangale
Saka vanhu kuzonakira nongoti saka vanhu zvozoti makanika vanhu wangu saka pane fanzi Khonangale. Ine kutoona kuti vanhu kuda name ripi. Ndava ndangorapa ise sikuzika isi pa media kai. Ndangondonzi Khonangale patiri. Ende Khonangale takarigamuchira. Akatambiro. Ine kuzoona ndora tambiro. Saka ati akarowa. Vakatotaura ma collab mukataza kuti ndakatoimba ne collab mukona. Hana kupusha siniri. Izvo ndotona kutanga kuti poster poses. Ndakataka kutodya nekuti chi. Saka ndozva vari vanhu panyika panapa. Pandakanzwa song I was supposed to visit him ndota hondo naye padeni. But ndakazidzora ndakati no. Fana uyu auda kuzama kuti sei. Saka ndakazoona kuti nyaya yake ndadzoka pepe blawayo ndakati ko Flexy ndei zvanzani Jan papa anga ndikakudza kuti kumanda ndaenda kumanda ndiri kwa Chapva zaya kana makamuona iye anga ndeiti wangu kuti tonzonzi apa Khonangale apa kwani pakuda Flexy utaenda kuma shows akuimba na Japri zaya na big money ka arongwa na Chapva anangu ambi aitondichikira unzi kutoona kuti apa ndouraya vanhu but ngwambaita sei anga kanditinya kisa Flexy pagani ndikakudza kuti takatopinda kwa Mutare Flexy ari kumberi ndakasvika kubhuti mbona ina ndiri kubhuti ndakapfeka all white ndikasvika all white yakata black munzwe muri kubhuti apa tikusaiza because mbona munyanzo kuona muri kubhuti ka ndakagara kubhuti bhuti renowa munzwe ndakavhara usiri kwenda ndakada kuenda kudhara but ngoti muri mauto anofanira ndakatrain but unonzwa ndakamirira time saka ini ndakazogena ground more than him saka iye nanhasi zvikumunetsa kugamuchira manje kuti magaina kuti asara zveshuwa ane hasha zvototi ane hasha chedziketi mbona zvokutoti akutonditi ndikanditi Khonangale yakondomuti ndidiri $100 ndo ikoko azozvigamuchira izvozvo but kufamba mafamba because ukaona muchigariswa kuti silent kill up blot up mamagariswa Khonangale up mukuedza kungonzi mato aiwa zvekuti ini ndangona ndiri munhu wekuti pandinosvika panzvimbo rese kana ndikapiwa kana show mukona andikazvikumbenda Flexy chini mukona ini ndikaenda kuJoburg anoenda Flexy ini ndonzi mukomana mudzose kana Saturday yacho futi ini ndonzi mudzose ini ndonzi mudzosa fanbase rangu inini handidi angu kushora Mwari ndakatraina game zvekuti vanhu vangu vandakatraina pandinosvika ka aiwa vanoti ngaadzoke futi saka ina nahasha inongona maclash aya inini to be honest with you handituke munhu handitori zvinhu zvepersonal zvekuti ndikatodhisana nokandiuraya panzapa ndikataudza aiwa handituke munhu inini ndotraina saka my message kuti muone Flexy I know I was supposed to answer this kuti Flexy handakana beef naye iye ndiatone zvekuti katokuudzai panapa mutozviramba kuti ndi zvakatowanda because masikiti ndine hope zvese kubvira kuti akasvikira apa akatombonzwai akanzwai akatombogara musango ndoziziva izvezvo atombogara mubridge mufana we but ndine inazvo ndikataka kuziva ndozi ndikunyepa munzwa but izvozvo Flexy ake panapa angataura kuti hanzi ini ndakatrainwa nenhamo saka ndonange ushamwari wenyu uri right asi kuti pane pamakazongokwesherana ndikandodesa ngona mukakura zvafanira kuti imi mungoti mune manzina ngona pane nguva yekuti unosvika panguva yekuti pane munhu anogona kutoti akuda sparks asoda zigo poti akuda zigo asoda sparks ngona panozoita problem sparks afanira ari mabebe ayo mabebe chete but isusu tagara tozviona pane mwe time yekuti tosvika padhiri but dhiri ndira zigo ndotomperekedza zigo ndotobata kamera ndiri kuseri uko handisiri ndiri kudiwa ndizigo ari kudiwa mafanzi angona kutosvika mudara ini indofamba ndichimhoreswa nemafanzi kandi ndichibigwa nemafanzi mwe musi ndasangana na comic elder pana 5 abeja nditi comic elder zigo achindimhoresa chinototaura bebe mafanzi vaunganira comic elder mudara ndakarosana ndakatomira kusaidi ndakadodai saka ngona palive unofanira kuzvinzwisisa kuti zviriko nguva yacho nguva inokwana ngona kune nguva yekutoti vanonga vachikufonera rizokufonera saka iye munhu afanira kunzwisisa nziri kuti iripo nguva yekuti hapasi kudiwa Flexy pakudiwa Khonangale hapasi kudiwa Khonangale pakudiwa Flexy inguva handiti usamanikidze vanhu kukuda ngona aiwas ndakuudzai clip iripo inini kwakaita pakati kwaro shock story yaBjapraise one kumba ronga $15 zangu ane hasha unzwe vaibva $15 na Japraise kuda kushi Flexy chaida mukano wekuimba ini ndakaona ndikati $15 yemageto ese muzoona nekumbarira utapadzira 50 zvechiwa bhora apa ankomana ngwambevha ndikona nganosapinda apo wanotondinetsa pagedhi munongeda kuti pinda ndikati apa ndikuonera kondinda apa unaone hasha wasazviwa ngomana kaita nharo akapinda pastage wanhu waimsi munozvina mafanzi wanonga vachikusimisa vachipinda soka wana kuti tadzaone pastage wana vanhu vachikuti wanonga vachikuita ngaziri kukuziva soka wanonga vachikuti pinda akapinda
mafanza ngana hasha wakapopota shamsotika potere mara wakati wakanda makenba iye pakudzika apa ungona indini munhu akwaza kumcomforta ini waonesa kuti waimsimisa wakamupira goti muzwe sikuda kumurumisa zvese utenga wasaidzirwa imbwa kuda kurumiswa zvese ndikamcomforta ndikati akona mumwangu wabhaiza ndakasina kupinda engineer ndikati hapana engineer wopo kwakutaura vanhu vasikuda izvozvo ndikokunyepera engineer mungwana saka zvinhu zvekutika pressure pakurarama idiwe ngobvuma defeat apa handisi kukwana kudiwa apo mungwana pane ng'ono ungamanikidzwa kupinda pasiri kudiwa because akapinda mishini ikadzimwa unhu akatemesa zvinhu zvachipazi kuona zvikatemwa pepe asi iye akato neprice ake ndapinda pagani nekuda kuzomanikidza kuti ndingori mombe anogona Flexy handidi kushora anoni malines andonakidza but iye manje anomanikidza zvinhu manje sando dzedze dzinomuvhiringidza manje masi dzekuti rake soka yadada freestyle yanisha hanzi ingosvika mlingopa vanhu sando bana sando dzine varidzi vazvo musandide sando sando but vanonisimbisa vazondibhaula pavanditambidzawo sando juu yakakapenda nekunakirwa sezvinhu zvakajaiwa kupiwa sando hatonakirwa but skillfuma ndibhaula pakayama nditaura nokunyima imwe top 5 sando idzi dzine vadzijaira ini changu kugarira mabhitsi vanondida vachagura saka ibu kuti problem ya Flexy ndeyekuti haasi kukwanisa kuzvitambira kuti Khonangale inguva yaKhonangale yekushayira zviri kumunetsa munoziva kana imi mundada kubvunza sa mwana unonge uchiti iwewe ndachakati mwana yakapinza kana tuma chidisisi padhi unonga kuti ndopitaze kuvana unongobvumawo defeat zvepangoye but unozviramba kuti unongopinda maacceptance munhu andatakura kumota yangu ano iri unozongozi accept ufamba kwetime asi pangoye unongozviramba kuti handikunde right tapanzwa mudhara iwe tapabata but wona after ngoma rabuda disi taifunga kuti maybe muchienda mustudio ndati foni yangu ini ndakatoziva kuti dhisi rabuda ndakatorara foni yangu aina kurara musiwo wamuna uchifona mudhara Flexy wamwe wachichimbisa dhisa munhu wamwe wachitinyarara wamwe dai nekudai wamwe inyaya iyi Flexy chakadati aite poka yakagamuchira kugeto kwake kuwaterfalls mungona Flexy anogara kuwaterfalls kakuti tritu ndoko anogara uko kumastenzo saka iye manje akaonera ati kuti vanhu vakamusimbisa kuti waita se dhiri radya zvikudaro dhiri paketi mukona saka inini ndakatoziva dai ndakatopindira dhisi roro mustudio akatimirwa dhisi roro navanhu zabai manje kuti vakatimirira dhisi roro mukona saka vari kuda iye ada kuzama kuda kupinda kuti aite competition neni mukona but inini mai ndakapenga mwana iye ndikaronga kana Chipas Clash ndiko ndasatofinda ndasatoenda kudhiri kwake because Flexy ndi mufana wangu izvozvo zvekunzi chikoro una chikoro chisina lingi mudhara achina dhiri ba handikuudza ika mudhara asi chikoro chisina lingi achina dhiri unoona una katsiri polisi dogi mudhara pasi pano vanishanda lingi chete ngoti aiwa ndariti bana Flexy yama silent munomona sei right ngwere manje ngwere I respect the silent killer ayo zvekudaro mudhara handikazoti chero vanhu vanoti unokunda silent killer undai kutaura kwavanhu but ini to my side vanantombokuudza izvozvo vanhu mudhara vanhu vanochipisa wandibhowa respect ingwere pepe deo kai gara deo kadai abozi baibe makairespect aiwa hamgona chi ini ndini ati kuti mudhara mona inosvika nguva kuti tatoo madharawo kone bloti musina kuirespect moti ndina bloti aiwa mungona bloti bloti iri bloti mudhara but iri atema freestyle yedu isi yekuti zviri pasport bloti anonyora akamunoza bloti anonyora masongo bloti handingamutindo yemafreestyle so tikana ikati kwahondo yekunza vanhu vakunetsana vakuurayana pasport pane ngwere pera masonga ngwere aiperero inoramba yakalodha saka ini ndiri ngwere yepablues kana ndavaize ini ndini ngwere but ipapa mataura kuti vanhu vanonyora vamwe vanhu vanonyora masongo munovaona yange vasingagone here kuti mudanzo aiwa inini manje I can't say vanhu vanyora masongo avagone nditauro ati akandipinza mugame inini I can't say vanhu vanyora masongo anopinza noti anopinza kai handainyoresa akatinzirwa kai ndipisa apa mashow mona saka ndingangoti inini mona ina ikandisei fodya ine mari kai inini yakandinyudza mari yangu kwaboka handiyisapoti pazviri kuwa aiwa amauto makatrena waiti yaita izwe ndaupinda pana nyaya yambida d yamani mbida d ndakaona papa akadaidzwa nakubatika mbida d kukusaize semasaize ekutaura kuti Chipas akaronga chinhu naFlexy chinhu asabudikira kana kuti chii chakaya chino chikaitika uchikuona kwako iwewe aiwa angona mbida mbida zoti ndichikandonditya mukuona zvinoita mafanzi ambida manje ndakaonera zvoitika mafanzi ambida ano anetaka mukuona ndakasvika kustodart
Mbida aitouraya vanhu munzwere. Aitouraya vanhu. Zvokutodaro ndisati ndapudikira. Unokandiona ndiri backstage kuenda kuona ground rakudzikira ranoso. Rati zig randivhara nyara. Saka mimi kuti pane zviri kuleka pamukomana. Mukomana chanyonyoboyera ka anyanya kuvha zvitange ndiga anogona kufunda munhu wese muzimbabwe muno mugona. Anti anonyanya ndibowera. Do wanhu yekuti yanovha zvitindi. Pepe una kugomba pepe haana kumboti haazi kuti akasaiza akatotya. Because anga ari mudenga meme mukomana. Ende ndo zvinhu zvakaita kuti pepe muzoona kuti ona nalipo pepe ndakarespecta Godfather Batiriri. Nanafanira ngwari patsiki ndachipa zakadedza kuti I was supposed kutoramwa nditoti hapo pandikona ndikona kukonzeresa zvisirizo ndikangoshiya mike ndikona ndengenda kuda kukurisa masini amudara ngwana because pepe inini clash next ndiyambida bondo zati kunoyedza clash yo ndidaina nasi chiri kutendera clash yo because hapana pandikambonzi ndika clash na libo hapana kana zvikanzi am clash na king of Zimbabwe house king mukona ayo house king imi already DJ Sparks inini semauto funga ndiri ndaitazira kuti na Godfather isa rimwe redeem apa ini ndineza kutaura izvo zviri kuti imbo yesa mauti redeem class zati yapenda itazira kudaro kana dai ngeri zvebeef ndero freestyle ndakaroreri aiwa ndakatoona kuti kune zvimwe zvekuona kuti plus kuona pamwe pacho kungobvuma defeat kuno ndosvika ndikuona kuti inini madhira angu sandoitaka ndozongoti toraid kana kwana mapira kuti mukombe uye vanhu vakafara kapa unoona mapira kuti mukutoverei zvekuita kuti wamona munadonza mari kutsvagwa iri munonzi koma kutambiza munhu fast so yupeka munhu zvakanasa mapira ekuti koma magaisa kuti awina ndeuyu andikona mara tomudenga atosimudzwa ndikati wafara ibaba same pamutaura nyaya yalibo super life na hove huru makaona clash yo yana superman aiwa hai clash iri ai kana nemiwa amfana anonzi uri mombe munozoonera kuti ndio munhu webasa ndakamona aiwa chichiti hai aisi clash kai saka hatisi kuharikira kuti trend auramba chingofanana kuti zvakaitika kwa zvinoita ngezvinguzongopiwa. What do you think should be done different kuti maclash ave ne right inini what I know is vanhu vafanira ngari paground ndo atingato-blame bozi ngona chii vai vanozongoti vakuziva bozi mafans chando vanozokombera mazita manje kuti pati fisi hatimuzika tatine munhu dada kisapota kudhara mukona like pepe nana clash yangu yekutanga nampida iya ndaka-eliminate vanhu vasvika kuma-20 something here pepe ndakatorawo ngomba pepe zvototi I was supposed to take that trophy but ndikona zvokuita sei vanhu manje vakazoti apa ndinofana asi kumuziya kawo ngona ifana ndikuziya because pane munoshanda mazita manje muno mukona unomucheri kwagona zvinenge zvotowa kuziya unonyepa wandombokutrena uzokutrenesa next time kuzanopamwe wajuma thank god kuti zita maanaro mukona dai ndandiri munhu wekitsaka-tsaka fungati pandakarowana libo dai ndachiri kutauro here ini paipo yelibo wacho ndiye akusatotaura ndiyatoriziva saka vanhu vanozoona bozi vanhu vanozodzoka mushure kuti but mfesi uyu haangamborowana libo hazviite ende iye mukona iye libo akatotanga achitodhonza kutambwa achitozvibhiga arozona kuti andofa zidhaba nawo habo izvozvi nawo izvozvi kana patenda kubotswana apa aitenga makuvha achitenga chichimasii mauti mutori neviolence ayo handatimboriefresha nekamwe one ndinongoba ndati kana totomumbo ndizokera anditi totinai vadiki ndakatekesa zvidara ipapo ndakamechesa big tune riri ndiri mauto riri pastage aripotsi yamantoera iyo irore nai Easy Sparks Easy Zigo Chabva Chapindirwa NeMauto Chizwa Wacha Fantani kundisendera beat kuti Khonangale zvanzi unyore hit handinyore handina nguva yekutambisa meno ekizongu chacho Sparks chikaita hiti yatifambika isi takanonoka muhomwa muna mari takashoboka olanika inzwa kaichisiko ichi chinodai ona ichi chinoisa malast words manje ichi chinongo chingoti takanonoka waize muhomwa hatina mari unongonzwa walaida nenda pezera kuisa iro ndokonzeresa kupezera waize yamani saka tinotanga paneta kuti takanonoka ndoba chinotangira waize Chabva Chapindirwa NeMauto awa wafambi vemadeko ava Easy Zigo Easy daddy Wacha Fantani kundisendera beat Khonangale po unyore hit handinyore handina nguva yekutambisa meno ekizongo chacho iwe chikaita hiti
yatifambika isi takanonoka pomwa muna mari takachoboka kwatiri kuenda kure kasi tosvika upenya una chinonzi ndakanonoka munhu wese akuimba dhanzi rashata potoda dzinodhonza dzinokakata zigwenini ndiri mazvikokota nengoma dzinoyera kunge sabata zudairei ipapo ndakamechesa shotirei vehombe ndakatengesa zvine mari kumbari zvinosungisa ichi ndochokwadi chinovengesa kumbari unotobhadhara kumhan'ara hamenokurisei kuzvipatara kaketura chiskiri chako totsara toenda kumberi iwewe wosara hanzvadzi yangu yaitombokechesa ngatora shamhu ndikabva ndaiputitsa izvozvi mudimasi yakutengesa akubata kwamwari kunoshamisa yatifambika isi takanonoka Kani manye guys takanonoka. Jamani mumwe atina mari takachoboka. Hanzvadzi yangu yaitombokechesa. Ndakatora shamhu ndikabva ndaiputitsa. Musika izvozvi yakutengesa akubata kwamwari kunoshamisa. Idzo hanzvadzi dzedu dziri kukechesa. Ndati vana vacho iwawo. Ndala pane pamati zuda reipapo makamechesa. Jamani. Kunzwa mutanya dzekumasowe. Jamani. Timbotudzai spiritual side. Munobelieve here kuti mimi kumasowe zvakuitika izvi ndimwari kana kuti itarenda renyu zvakamira sei munoenda kuchechera. Right, inini as I was born ndiri wakazvarwa kumasowe. Joan Masowe cha. Yana ase week neyo yeMasowe channel. Aona chonondudza. Wana tori pasowe munharaunda ndinofanira kunoiriroze mudanzo. Hatotokufamba zvokuti munotombopinda munyashaka zvekuparidzira wadike zvigezvo hatiri kumasowe. Saka atiri pamwe yekuti takazo totoimba kumasowe zvototi tikaimba mweya ukasaburuka pane pasina mweya padhiri pake. Alright. Pane ngori kwekunyepa mweya tikaimba sokasadzika mweya. Saka muona mutori kana wanenge kumasowe mndana. Kana apela kumasowe tichaza ku court film zvoti haya no. Ayo akumasowe ndotorwa masowe muchecho. Iwaya amunongotora kumasowe acho waya wani timbo yazoti mutikashaura. Tikaizi watokubatsirai. Mune iseri kumasowe manje. Ndombobudikira. Manje katakuimba masowe arikira Chabva chapindwa moto tigiya zvokwamwari guys. Aiwa totoimba. Amasongo totoimba. Tokupa here. Amuna madhimoni, amuzodona madhimoni ero. Akana ari paunobva abuda. Ari pakobuda obva here. Obuda morori kumasowe. Ai madimokurira. Tarisa mberi tiende chirega kujeuka shure nyika ndakaitarisa chirega mazano ndiripo baba ndiri handiriya inga ndimi makachema mumbiri yagebhurona chinji kwamutatu trosi kasibisa. Ayo makatrainer. Saka spiritual muri strong. Yeah, I'm gonna see. Inini ndinobelieve dire kuti ndira ndoita ina rambe sparks. Handinotenda kuna Mwari zokuzwa kuti zvikaramba nhasika mangwana ndinotati. Saka handingati ngona inini ndinoita zvo unogona kufunga kuti Khonangale abade mushonga but ndinotenda kuna Mwari mona. Totombonamata tatonamatira kuti tipinde saka ndapinda kana Mwari akuti bhoka hatizombopi isati nakupinzwa nevanhu kuti takaiswa power ningi dzakanzina ndingipinda pamamonya aiwa isiwo takapinda nenguva yaMwari kuti izoti zvizva zvakaoma ndara taitomboibhadhara mapasa munoziva here izvi pasa maharo tonzi fana pauda tikuenda apo ofo wapiwa tikuenda ofo watengwa musoro pemari yako unoibvunzani mari yacho watengwa futi saka tandongoudza angu mamageto itsada wandoteerera mapodcast anaya nengoma kunze nguva imhanyiswe nguva kana yangokwana ka pane pamwe paunofunga kuti pamwe ndiri kujamba but kana nguva isati yakwana isati yakwana apa muri kuudza mugeto youth nemageto youth mugeto youth uyu wenhingi wemasters uyu anzani wenyu wechikoro chisina dhiri anzani kuti hanzi naKhonangale usamhanyise nguva bhozi ukamhanyisa nguva zigo unoromba unzwe unoromba bhozi zveshuwa bhozi pressure inokukwadza bhozi nguva kuti Khonangale akaita sei apo ari kutseya ari kudai saka Khonangale anoenda kuDubai ari kuenda kunhingi unoita pressure saka chingobvuma defeat kuti dzimwe dzigutsikana kuti nguva isati sei tiudze itrip renyu reDubai. Yeah right, paDubai kwakaipa kutobaya Dubai yomwe kutoti hatisi mandewere tiri machiti but kutobaya dubs mafanzi akato anyway chandoti ndechekuti I was sure kuti unaonde believe ona chi ndakaita sure kumesina ndiri wani paposta ndaidhauta akatota mwana wangu kunze uku kuti zere kunze uku unozoti sure yakaputika zvekuti ndakashaya kuti ndakabelieve kuti aiwa zveshuwa masina anenge achita anenge achiona masina anochiposta anenge achiona aiwa anenge achiona saka
ini ndozoti mafans angu even kana show ndikaita kuBotswana last week na Liboy aiwa makamalo changa kapfekwa nawo man last week mamuru Botswana so ya global trotting aiwa local and international mauto akatrainer. I'm happy for you. Mona nini ndane nige 6 years in dream industry but Dubai I dream aiwa but mukona chipoti kana kungonza Sparks aiwa tukuona ma video yenyu aiwa chimboye kuno kumukoti moreseyo and one thing about the Dubai part it's a yacht part. Yeah, man. Do you know what is a yacht part? No. Explain. Okay, there's something is called a yacht. It's a type of a boat, type of a ship. Iri pakati pe ship ne boat. Yeah, man. Saka munenge muchipinda ma girls anenge akarowa ma chichichi muchiita sei chifamba muri wow saka vanenge Chapindirwa NeMauto. Ndakaona ndoena ina maitita ndizo. Ina maitita. Aiwa shout out to Yunas kona jakatrainer mudara wacho. Zviriko ona chi. Otomonza sign mwaneni ngonyura wade but zviriko. But tikatasa mageti acho isano zitano pisa acho apana kana atambo yambuka iko kwashoma washinja kuti mezi akenda kubhilima chekuti kuona mageti isa ndakabva no tikitrainer aizo wakafa wari kuramba zongobvisa yeti ndichipfura asi ndiri wari kuchikoka wari kurambawo but makaiona kana makaona chimovie inonzi Giant Slayer makachiona Giant Slayer yamaziti chiche magaiti zimsoro tuche cheshanda crown iki mfana akanonga crown chakatomboramba goroma chazonzi iwewe knees paiginya chakazoti ndikurara paza but kuti vanonga vachingorapa zvo unoona ungopfugama kuti bo but indi munhu anozokasika ngokunzwisisa kuti pressure iriko panyika panapa sure pressure iriko semunonamata so unozoona kuti ano ndozokasika kuzonzwisisa kuti bo alright kumasalad ndiano muno respect alright wamunonyanya ku respect muno respect alese indi munhu wemalines haana anondigonera angwanza ngo uyu wekumbare pana patingarambe tikiti bo Blink 4 aya Blink 4 anopedza ndirwadziwe Blink 4 anondigonera angu ngoti ndiwo ngoti andione wifi yangu padini saka hapana zvandingaita ndakazongopedza ndakutoplaya wamasongo yakutoda kuti anopedza bona makarowa ne wife pressure ndakati hapana makatoka nemasalad epadini bozibana masalad epadini padini akavharima but amasalad epadini anotonga murume wese varume vachita vaduzvibvuma zvavo then ku gospel gospel nini I was listening to Fungisai mambo duterere nemako amagospel unozongo kuti gospel unozongotichirira uya unozongondimbonisira magospel kana pakuloda imbonisira gospel iso unozongoteerera lazima ngo makazare kuchechi kwangu kwazare kumasowe saka but mambo duterere Fungisai vanondi inspire izvo kuti unomboteerera message pane mupana kuru wanga mambo duterere akaipa mupana yaranzikautora kupa nepa kwekwa ari kupedza ndizvi ari kupedza ziko wambo muzompana imi no anterere music ya mambo duterere no asi duterere but anterere music inoita nga mambo duterere ona chi inini ona sadaro ndine unaona vanhu vekuchechi kwa mambo duterere vakandibata vakati inonzi St John vakati ziko toti utipushiro rimwe video redu ramuvhangeri wedu mukuru wechechi iyoyo pamabhiza vanhu vati dati muzondipowo chi mambo duterere nimbowaroka kainterview kani tokupa zigo tokupa pushachi pusha bandarova ndarova ipapa bandakazoramba ndichitorovawo futi mamwe maningi avo zvekuti vaone kuti zigo ari kumirawo nezvo vanhu vakandiblutika waibara saka inini handichateerera music yamambo duterere nevanhu vekuchechi kwa mambo duterere nemasemoni evangelist mabhiza vanopreacha baba yavo and munhu wamwari zveshuwa makamaskipira izvoakusadza kutirako evangelist marufu saka mukuona manje zigona Sparks inini mufano wenyu wachidhisa panyika panapa wachitaura zvavanotaura ini ndakazogara pasi ndikabva ndaisa prayer kuna Mwari ndikati Mwari munoona chii panyika panapa kuti vanhu varegedze kuurayana panapa dai matikomborera tese aivotitreka rada kuti mbofila dai Mwari komborera tese I think kuti ngona chii like zigo mukapiwa wao BM anditi mukuru akapiwa kana auteza yawo indikapiwa kana hybrid indikapiwa zvaungana indikapiwa aungana aimozopiwa Land Rover I think pana anga yenge mumwera apana tese anditi saka I think hybrid anotivenga ayo ona anozoinga asanoinga azve zviri nani anoti manager anenge achingomanager anongoisa wish saka ivo kuti trick ndangosiya ndakupa ipapa kapa satenda umbiri maiziya Real Nas Productions.
izi zigo Chabva chapindirwa NeMauto wachano idzi dzingori pfungwa dzangu chichemo chandinacho kuna Mwari wangu ikweshani purojusa wangu inzwa NeMauto wangu dai matikomborera tese mari dzacho Mwari matipa tese kana kudenga taipinda tese taita chinhuwani titori pamwe chete zigo dai matikomborera tese mari dzacho Mwari matipa tese dai pasina zvekudadirana kuvengana pamwe nekuvengana atingi tese tikapfuma panyika pano tofanana poshaya kana musiyano dai pasina zvekuroyana ruvengo kapamwe nekunyombana siko anoti handidye chemunhu Sparks oti handibate chemunhu vana vanyamunhu havaonani kuumbirana daka paukama dai matikomborera tese mari dzacho Mwari matipa tese kana kudenga taipinda tese teita chinhuwani titori pamwe chete Sparks dai vatikomborera tese mari dzacho Mwari matipa tese kana kudenga taipinda tese chinzwa manje wachana vanhu havasi kunzwanana mudzimba umu vari kupumana uroyi mudzimba umu mari yekutenga mota kaiwanepi ngaasatsike pano akaromba kukomborerwa kwemumwe kunova dzimba mwoyo nhamo yaita vaite godo mumwoyo ndanzwa tsitsi ndapfugama ndanamata nazigo ndichiti dai matikomborera tese tese zvedu Mwari dai matipa mari pamwe taironga zvinhu tichienda mberi dai matikomborera Mwari pamwe kurayana kungapera dai matikomborera chinzwa freestyle manje wacha chinzwa Mwari mukandipa marika yenavhara Sparks mupei yekutenga bhara I believe kuti ndiri mudhara ipapo Sparks mupei yekutenga bhara zvatakuita ndo last time yedu panapa inenge yakutikwadza saka tikati tatongopai mavote of thanks Khonangale makanika wemangoma wasvika Khonangale ngale ndota yende darling mafanza arikuona fana kuzatika ida kuzotsvaga Khonangale music wana papi uye zvakada kubata management conduct zvoita seka ida kudaidzawo for mabookings bose vamwe vanenge vane shungu yekukudaidzawo but hawaziva kuconducta sei okay inini ndowandikapapegi rakanzi Khonangale official ndine mapeji 2 kunyange ndakanyora nentebele rina KHO ita ngale umberi kweta redu reKhonangale yedu inekaningi pamusoro esanobuda endango ese ndino manager then pa WhatsApp nema groups arimo then must padeni ona padeni futhi batika padeni kana wakambo even pa Unas production tobatika pa Unas production tesiya number ze management vanotibata kana ndanetsa kuwana wakangobata zigo kana Sparks anoya padeni zvingambonetsa ere izvo ayo so ine ndoti Khonangale ngizova sonke isikhathi yebo sizava sonke ajo esinye isikhathi boss chitika ndikude ufuna pa number dzako unatanga kurisha pa number dzako ndakaona pa page singabati sata chikubati pa number ndika adzina number dza manager aiwa ndavati pedza manager bozi mafans aKhonangale avarari kumana chano da bana ngona ngofuna ningoti mdala waona ufuna kuti wafambi wa madeko ndati unozoti uri mumba matikoru dzeusiku uvonzwa uvamukata uvafona uvonzwa mdarimo ndiri freestyle dhari ushaya hope ati kungoti mimi mavinga mafans angu man ayo atiwa responda zvedu yes takarikati rove Sparks after ningi tukubata tobuda management Sparks number uzida no I know kuti kona chini pa number ndo pane diri rake ndo pane basa ndo pane everything after ayo fair kuna umwe domboti haya kuti wambona kuti mukomana wema freestyle ando yema dog style ngoda kutesta kuona pa show saka rikatiwa right saka number dze management nditika 0777 23 8845 0777 23 8845 what's that number But about the DJ Sparks. Then my age
That's a totally number is also because one of their one management. I want to ask. And Sparks is watcher. Iwe. Diri madzibaba andina kana rasta. But mimi Sparks mimi mune rasta. Semari yekunonga vanoshanda fasta kana zvikafamba bondo budira rangesta. Sando dzenyu torai mimi Sparks. Ndatenda zvangu nemi tapinda matox. Ndenge ndiripo zvangu nini ndiri fox handizonyara maridhimo kunyara unge nox. Inini ndati ndiri pajemi ndotenderera Africa seyako cheni. Ndiri mapanangana kona nemheni ndakatumwa namambo saka kona ndiri pajemi. Pandoimba sapop 10 uya kuno. Waona Sparks kupata mchuno. Manje vanozotandisa mchuno Khonangale ndiripo kona. Saka zvanzi kona neni vanoita strike. Ndichirowa freestyle ndiri pamaiki. Vanosimbisa mauto wobva waisa laiki. Vonimakira kutsoka fanike naiki. Ndikati hondo nakona unorumwa nemago. Ndiri kubudira kuChicago. Nevidhiyo irori nazigo. Hondo yenyu marumwa nemago. Sando dzenyu vari pataiti. 263 pahembe yewaiti. Ndofambira mudenga unge kaiti. Chinonzi Khonangale achisiraiti. Padhiri rese ndoenda nehwini. Rinodhura rawakapfeka jini. Sando dzenyu tore dzemasini. Khonangale initserekizini saka. Inini ndaimba veta matestimony. Irikuda here sound muma headphone. Ndakuimba ngoma inonzi take money. Indini mtakitiki saka mondigoni. Sando kune vese vanga vakaterera ndinonzi Khonangale handizi type inoterera saka. Sando kune vanoterera kumberi nengoma ndo kwandichabudikira ndichiti bye bye. Imini ndoti chisarai. Ndandidze ngoma ndokupai muchida zangu ngoma Sparks havachakupai. Saka aka stands kekutenda vasimbisa session redu ndati ndinotenda. Dandi ati tinosangana zvakare ndinjani anawasu muri kwa Mutare easy pani dancing. That's a bit of things. Yeah man. But I think like tingoba. Yeah man. Mina ndizikuseka volume njani. Yeah man. Takadzisa kuno. Yeah man. Ma freestyle Yeah man. Vano vaobva vanonyanya believe kuti mnanenge akatonyora kane ma freestyle. Then ozedazve ozongoya akachitage akuti apa freestyle achibati ma freestyle. Anenge ari ma style asiri free. Why bad? Yeah man. But isu taona mazita edu atorimo. So I think it's an expensive style. Yeah man. Is it free? Expensive. Kuona chimafanza akatozomboitena hanzi achazi freestyle. Hanzi daungoiswa D kumashure saka inenge ya dog style. Oh sorry. Freestyle. Blessed King. Nice one. Aiwa. This time mutala ndayotitsana na Chinimi angari kublawa. Saka amena zvaifaya zvaita blawa. Hanzi zika blawa ndakairova. And ladies and gentlemen, this is Khonangale and NeMauto. Wafambi wemadeko iri alamboloko. Thank you to Sparks for bringing Khonangale, and we wish you the best. Zita rishatoramba richenda mberi, and we like the masong ako mazhinji acho ndaingofunga kuti kungo freestyler, but ndikuona kuti atori even nemessage fanike kunze musaroyane kuita futi kuti musamdavinga mafans angu kunzoni Mwari dai atikomborera tese. Hai it's a great prayer kuti Mwari akatikomborera tese zvinofamba. Hai tinotorowa masong but problem ndekuti hatizonyori. Tinotonyorera message chaiyo. But atinyoona nyaya ndikasiya wendisina mavhara broadcasting anditi. Ndiripo ndekuti ndairowa kudheni. Ndaipiwa peni kaunze ndai kuchikoro. Peni yaita 2 days bozi mabhuku nonyora ndokudzima. Saka isaipiwa target yekuti peni ngaipedze mwedzi. Peni yaipera ndakazoona ndikati akundisarekedze kurohwaka. Ndingoshandisa musoro. Peni yaipera kwete nonyora notes but unyora masong. Uchinyora masong uchirapa dai bhuku raipera bozi. Wazongoti manyora. Akandikuisa plus muchembera kizona mabhuku futi ekusera kanyonyora nemapena yapa ndinzimbe kuchikoro tairowa. Ndikati amaya solution ndii. Ndikandi master musoro. Saka tongonzwa rhythm. Tofota ini chinorira chese ndoimba even mosquito chero pito ndikukuza. And with that, ladies and gentlemen, we are out. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudana ikumabiko